zvikanzi soja unomhanyireti kunekazoiti chokoreti kungekazi muvazeti kagugule paindaneti izvi hazvidi sikireti akambotamba pamaketi akaita mashiripiti pakazouya rayoti kana twimbo mubhasiketi ayahoe ndangandirere amai ndazunga ndamurota achitamba ndikavhunduka ndangandirere amai ndazunga ndamurota achitamba ndikavhunduka handiyo ndiyazikanai socha amenovanomoritatsamwa oria moyo yavo indesidanda socha aiwa kufara ndirodamwa oria asikangoma ndiyo ndiyazikanai socha aiwa watu vadzamuzana oria asikavabatanisa hama socha aiwa watu vadzamuzana oria asikavabatanisa hama socha munyaviali parinorere pasuva erisa uchandiwana ndakakumirira pamureza parinodoka chetesiva erisa ndingakushanya ndodambuka makumbo kunge wisa erisa iwe tsokorora kutamba kwangu kunondivungisa katarina erisa iwe tsokorora kutamba kwangu kunondivungisa katarina andiyo ndiyosikanai socha amenovanongoritsatsamwa oria moyo yavo indesidanda socha aiwa kufara ndirodama oria asikangoma ndiyo ndiyosikana socha aiwa wati vadzamuzana oria asiwa batanisa hama socha aiwa wati vadzamuzana oria asiwa batanisa hama socha. No. That is totally unacceptable behavior in the schoolyard. No. Come here. Ine urombo handina nere muromo amaigani mazizo hangu aone namo inirambe ndinyerere ndashaya sano erisa iwe tsokorora kutamba kwangu kunondivungisa katarina erisa amaigani iwe tsokorora amaigani kutamba kwangu kunondivungisa katarina chitenderera iwe tsokorora amaiga kutamba kwangu kunondivungisa katarina sendekera iwe tsokorora iwe tenderera kutamba kwangu kunondivungisa katarina Kosezaku ndikukobvunzaku panonzi pamaketi pautamba nomusikana ndepati pasasaba mfana unongodaiso but zvavharwa zvekutamba izvi zvavharwa zvavharwa polisi yayo yakavhara zvese izvi kumana nekwandabva chimbanyera kumana